You can listen to Cofai FM radio online, while you are at work, while you are driving, while you are cooking, while you are jogging. Cofai FM radio online, your number one internet radio station. Mwari Rudo hazvinei kuti uri muchangani, mukarushu, muzezuru, mundevere, mukaranga kana rurimi rupi nerupi rwaungava uchitaura muzuva ranhasi. Muna Kristo Jesu tiri chinhu chimwe chete. Haleluya. Nokuti kana ukaverenga shoko raMwari kubva mubhuku yavaGaratia chapter 5 verse 6, iyo inoti muna Kristo Jesu kudzingiswa kana kusadzingiswa hazvibatsiri chinhu, asi kutenda kunobata norudo. Saka iwewe kana uchizviti uri muKristu, unofanira kuti uve norudo kuhama neshamwari. Zita rangu ndinonzi Apostle Miracle Prince. Haleluya. Kana iwewe uchizviti uri muKristu, unofanira kuti uve nokutenda uye norudo, kwete mutauro asi kuti kutenda norudo, nokuti Mwari rudo uyu watakadai kugamuchira. Saka rudo runofanira kuonekwa pamutendi wanhasi. Haleluya. Say I love Jesus. Kana uri munhu unoshoora vamwe mukati muupenyu hwako, haufe wakatendeuka kubva mukuita zvakaipa, asi kutenda norudo zvikava mauri, unenge wakafanana naMwari, nokuti ivo Mwari rudo. Saka muna Kristo Jesu kudzingiswa kana kusadzingiswa hazvibatsire chinhu, asi kutenda kunobata norudo. Ndo zvinoita kuti isusu tinzi tiri vaKristu kana tiine kutenda norudo, tichiitira vamwe zvakanaka uye tiine kutenda muna Ishe Jesu Kristu pazvinhu zvose. Haleluya. Kune mumwe munhu anenge ari muzezuru anogona kutoseka mumwe munhu werurimi rwechichangani achiti uyu muchangani, ini tiri muzezuru. Kangamwe kuti unogona kuva muzezuru kana mundevere asi usina Jesu mukati muupenyu hwako. Ama mudikanwa, rega ndikuudze muzuva ranhasi, rega vakuseke vachiti uri muchangani. Vaudze kuti ndiri muchangani, asi muchangani ana Jesu. Ndiri muchangani ane kutenda, ndiri muchangani ane rudo. Pane kuva muzezuru kana mundevere anoti kana achinge afa anoenda kugehena nokuda kwemabasa anenge akafa. Haleluya. Ndaramba kuva muzezuru kana mundevere ane mabasa akafa, nokuti Mwari rudo. It's better kuti ndinzi ndiri muchangani kana kuti ndiri mukarushu. Haleluya. But inini ndina Jesu mukati muupenyu hwangu. Rega vakuseke ama mudikanwa. Ziva kuti iwewe kana uchinge uine kutenda, kana kuti kana uchinge uine rudo mukati muupenyu hwako, Jesu ava kana uchinge wazofa uchandosangana nawo muushe hwokudenga. Haleluya. Ropafadzwa nezita ra Jesu. Amen. You can listen to Cofai FM radio online, while you are at work, while you are driving, while you are cooking, while you are jogging. Cofai FM radio online, your number one internet radio station.